Gogo baba kushana nokushata. Capital Studios Bro. Itai muchifungawo hama dzenyu kumusha. Itai muchifunga baba na mai kumusha. Kore rino rakaoma mvura ina kunaya. Kore rino rakaoma kumusha mbesa dzakatsva. Itai muchitumira zvekudya kumusha. Mombe dziri kutengeswa nemari yembuzi. Dziri kutengeswa nemari yenzara yabata. Mombe dziri kutengeswa nemari iwewe aungazodawo. Dziri kutengeswa nemari yehu. Zvakatodzwa itai muchifungawo hama dzenyu kumusha. Itai muchifungawo hama dzenyu kumusha. Itai muchifunga baba na mai kumusha. Itai muchifungawo hama dzenyu kumusha. Itai muchifunga baba na mai kumusha. Itai muchifungawo hama dzenyu kumusha. Itai muchifunga baba na mai kumusha. Mombe dziri kufa, mvura ina kunaya. Vanhu vofa nenzara, mvura ina kunaya. Tingazigona seiko nai baba, tingazigona seiko nai baba. Baba na mai vari kushupika isai musoro pamwe. Vari kumusha vari kushupika isai musoro pamwe. Rino egore renzara, rino egore rakaipa, rino egore renzara, rino egore rinoreza. Ndafuna nakumana rora rakatakura chikafu. Hanzi kwai rora radona. Ndabva ndatomhanyako. Ndabva ndasvika pana achitsva chikafu chibva chaisa mudzimba dzavo. Ndabva tokotocha kuchisaga chechibage nechimwe chisaga chechibage chechitu. Ndatora chebhinzi. Ndagirabva nange pamaoni nawa. But aiwa izvo hazvisina basa nemi. Asi nyaombekondomokuti rora radona hautengisa. Usanyime hama dzako vakanyunyuta pamberi paMwari. Ndofuma wave nechiri chokunyima Marira anadara mubhuku ya Isaya. Usakanga wewe rudzi rwako, usakanga wewe ropa rako iwe. Rangarira baba na mai iwe, mazuva ako awedzerwe panyika. Rangarira vabereki vako, mazuva awedzerwe panyika. Zvimwe zvose zvine hangamwa izvi, zvine hangamwa anokangamwa ya, anokangamwa makani, anokangamwa faro, anokangamwa ya, anokangamwa chubeki, inokangamwa iyi, inokangamwa yesi, inokangamwa iyi, inokangamwa bebi, anokangamwa ya, anokangamwa. Sorry murora ndisekulugogo akachongwe. Komana, wachake mshandurera gate. Sorry jira. Wakasimba ri murora wangu. Ndiripo makandiyo, muna kubetserwa nei? Yapaita misunderstanding kumbao. Izvezvi munongouya munakana kufona kuti murora ndakuuya. Sorry jira. Pote pazuva zuro ndafona. Ndakatohonzi kushanda nokushato wakaimba kutauni kuti arikidza ndino. Pose musaundiudza naye murora. Muda kuudza kuti takavakaimba muri kanzurere imi. Makanzurere muda kuudza kuti takavakaimba imi. Aiwa anyway. Murora tatouya kuno tatotaura namai. Kumbako taita hedhoni neshara kumbako. Hedhoni chaiwo. Mai vachinotarisa mugaba reufu wane aufu hamuna. Brandi bastard baba vakapusa stereki chiri kushota pamuri ishapu ipo. Munotodza kuti imimi nemukadzi wenyu matadza kubatanidza pfungwa kuti mutore mari yamagwirisa bhazi kuti mutenge chibage. Kwete chera, pane mota yanga achitenga ng'ombe kwedu uku. Ndoyatanojambira ndikati zoenda kudhorobha. Ndinopinda mairi mumbudzi imomo ndibuye. Kana vanotatengesa chibage hakuchina. Chibage chakapera. Ndatopa nezhara kumusha kuizvo. Mazuva mana ndichingomwa mvura. Dona ari kuuya. Enda monyesa masango asabu kupuwa chikafu kumushoku. Hatisi madona isi. Yo Iya zvakaushana kushata uripo here. Unaona ngati kuchisa murora. Kumusha akusi kudzokereka. Ndaza burugwa rodo na uzoona burugwa richazungiki. Rodo. Hapo mwananya mafambira. Kana mchita muda mutombata pa phone yake yaka
usamboratidza ukoko, uchirasa baba namai uchiti hameno ikoko, kumusha kwakaoma usamboratidza ukoko, uchidya nekurasa uchiti kumusha ndikoko, gore rino rakaoma usamboratidza ukoko, uchirasa hama dzako uchiti kumusha ndikoko, rino igore renzara, rino igore rakaipa, rino igore renzara, rino igore rinoreza. Mawani ukwe muropo haibereki, tatumirwa neana edu oti tatumirwa nano mareji vanofoma remuroti, zvimwe zvonzi zvarasika, zvimwe zvonzi zvadai, woti wotenga ugari unoenda uchigayo. Vakomana vezvigayo vari kusipureya zidende riya kuti ufu hwako hunosara hwakarembera hwanamira muzidende muya. Zvakaoma totokona manje kuna Mwari dai mvura yanga yanaenda kutoibvisa kahwani patokudzvara ipapo. Gore rino kune nzara masivanda, masivanda kwaita nzara. Gore rino kune nzara apiriwe, apiri kwaita nzara. Chihera kune nzara sawirawe, kumusha kwaita nzara. Manyoni kune nzara muniwawe, gore rino kune nzara. Tewa kune nzara sekuruwe, sekuru kwaita nzara. Machuma kune nzara mudiwawe, mudiwa kwaita nzara. Makosa kune nzara ambuyawe, ambuya kwaita nzara. Makumbo kune nzara gore rinowe, gore rino kwaita nzara.